You come here to fuck for free. In our people, in our house. They beat us, South African girls. They beat us, our South African girls. Wait, let's cut this dick. Let's cut it. Because now... Yeah, then we let you go. Give the money. How much you want to give? You come to our place for thief. See, be my guy. I don't do my guys like that. I don't do my guys like this. Yeah, Kaloku, just give the money, Tommy. You guys, you beating our sisters. They say you are thieves. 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 You guys, you are beating us, and then you come to rob us here. Yeah. What do you want? Give the money. Pay the money. You come to my place to rob me. You come to my place to rob me for nothing. You're beating our sisters. You come here from Nigeria. From Nigeria. I don't touch you, bro. I don't know. I don't want to touch you, bro. You see, where you be correct guy, but it ain't mad like this, bro. Show me, Natasha. Oh, but see, this don't be touching this. Oh, say zero. Say guys, Rangumur say my supporters edu epazinchoice TV. Nasi pane kanyaya kadiki kanoda kukuratidzai. Kanyaya kakamira kakadai so. Or the first thing kanoda kutanga ndakuudza ndechekuti ku South Africa kwasiyana neku Zimbabwe kokuti unogona kukecha munhu kana kuti kumunyenga womunyima mari wotadza kumupa mari. Saka nhau yandinayo nhasi yemufesu akanyenga mahara like amenotanga abva kupi but haachade kupa munhu mari yamunyengera. Saka nhau iri apa vanhu vari kunetsana. Saka vamwe vari kuti tipe mari, vamwe vari kuti datidamburei dhiki. Saka mufesu uyu hatisi kunatsoziva full video tichaisa mozvionera zvatiri kutaura izvi. Motiudzawo mucomment section kuti nyaya iyi inobatsirika sei, nekuti vamwe vari kuti dhiki ndaidamburwe, vamwe vari kuti no musadambure dhiki ndatipe mari. Saka pane one face ne 3 girls aida kunyenga, vakanyenga vasikana 3 handiti pavasikana 3 ava vari kuda mari vese muno South Africa. Saka guys, tiri kuti ionewo nyaya iyi, mutiudzawo mafungiro enyu mucomment section. Tatenda. Kana uri munyowani pazinchoice TV YouTube channel, gara wasubscribe kuitira kuti usazojambwe nemamwe information akawanda, nekuti tinokanda zvinhu zvakawanda zvinonakidza vanhu, zvinotipawo entertainment yekuti tinovarairwawo tichizivawo zvikuitika mativi mana enyika nemunyika dzakasiyana siyana. Saka guys, enjoy the video. Please don't forget to subscribe and share and like our videos. Thank you.